Yeah, and this also 2023 album Kunamata Moyo we Munhu is out. Aewa. Pota nekoko ndipote nekoko kudenga ramwari tinosvika tese. Ndine mazuva nemakore obhu. Ndichichengetwa namwari. Ndiri gungwa rinoera. Gumo rinorema. Chitubu chisingapwe. Aiwa ndinokutenda vese mafans a Headmaster Baba of Prophets. Nepa YouTube masongo enyapo. Marketing places yese masongo enyapo. Muma group e WhatsApp. Ema postori, ema chechi, kandrana inawea mwari, kunamata moyo we munhu, kunamata unhu we munhu, kunamata moyo. Tinenge takutobatwa nemweya tichinyatso gomera kuti zvitsvike. Chenge twaina mwari, tokudai matimana yese, album nyowani rabuda. Tichiri kungoramba tichijima kudzikisa mwiri. Sezvakataurwa namanwere kuti miri ngaidzike mafuta asawande muviri kune zvirwere zviri kuuya. Tinotenda nekuchenjedzwa namanwere. Chenjedzai wai waonekwa muri ikoko. Mwana wamambo anoterera panorayirwa muranda. Ndine rudo nemi. Love you all.